Wachinamata ndobva anyeperwa kuita zvimweya ndobva anongedzera vamwe vake uroyi vakazouya vachizomagara ibayaribe ndanonzwingayo ndobva paita kuti nyaya ifanirwiswa kuti havapidzi kusvika kuya kuno kudare muprofita wacho aitora audio saka audio iyoyi ndiyakakonza nyonga muprofita akabva atozonzi namambo toda kutongera mhosva yekukonzera nyonga mugorani soba data registration dzirikuita combined nokuti dzikusundira kureza kuti same audio yakuti but ngafanele wazatukaza vanhu ndiye ngafanele atuudze kuti sei munhu yasina kuuya munhu yeye atipe nhamba dzake atidi kuramba chifambisa apa tinogona ngumba mutombo kuzosarira kwatiri tozodhila naye ava ndevechiya ari muprofita takaigumisira pakuti chii but imwe yacho ndeimeshapa muprofita handisi kutongera vanhu kandi kuzvitongera izvi ange ataura ka kuti ndewangu ndirambo mugosha ndiko amai avo vakaprofita vakumasoya vakanditi ndine nyoka inotorera ndovaiva zvakatekwa neavo saka zvine utapupo izvi papa zvaibuda here ivo vari kutoziva zvokunzwika but mubvunzo wangu ndewekuti kana munhu akasvikirwa anoziva here zvaangachiita kana pane pauda kudedzwa mudzimu wekutsanangura zvine chinguva yekudana mudzimu toiwana tikuti zviri munhu aita zvinhu akasvikirwa andika utaura zvaataura inozvayanaye ari nyama kuno tinozokwanisa here kumutsa mudzimu munodari kuti iwe mudzimu uya utiudze waizvitaurire dzinombuda here pamusoro imako inini amai ava ndingamboti vangu vakasvikirwa nokuti kutaura kwavaiita vaiti kutaura kwandiri kuita isecret musazonetaure kuvillage chero mukavaudza pana zvavanepachechi ndo zvavaitaura chero muudhiyo zvirimo kuti isecret musainoitaure kuvillage chero mukanovaudza pana zvavanondiita saka inini ndiri kuti vaiziva zvavaiita because munhu akasvikirwa amboti isecret marutaura zvimutunhu isecret musanoudze kuvillage chero mukanovaudza vana zvavanondiita ndo matauriro avaita saka yanga isecret ndo matauriro avaita kuti isecret yaivei chave chii vanoprofita hatizivei nokuti ipapo wetoti kufaro vanoprofita hapana zvavanoita ukovanisa anokwanisa chaive chii yave mharidzo iyi chaive chii ivo sekutaura kwavakaita vakasimuka vachiparita ende ndizvo zvityo vakasimuka vachiparita ndokupedzisira kwazvakaziva apo vatanga kutaura vasiya nyaya yemhari
Ndakatinge ndakahamba ende dare rakamboitwa kumusha paitova nevanhu 7 ava 2 ava ndo vakazoti takuda kunomwana asi vamwe 7 panotori nemamwe maprofita akatotaura kuti yakanga iri nekuti ndakabva na12 kusvika na6 kuseni ndakamira ndichingotaura zvondaitaura zvanga zvisingapere zvimwe zvacho ndichingozviziva zvimwe ndichazozviziva pamusoro pemamwe uye mazita evanhu ava hapana kana zita revanhu kana paoti hapana kana zita revanhu zvokuti zvinotondinetsa kuti sei vakazviti gomusvika dare vakati hanzi kune ndivo vega vane hama kune vanhu 3 vane hama maivepo here makaudwana takanzwa nevanhu taudzwe vanhu vakavachiimba vachingomhanya boza hapana chinzonzi vanhu inini papane muroora wangu yakauya akandiudza handiti auya akandiudza batoti pane munhu atepa chiudhi ndopatazopiwa udhiyo yacho batasvinzwira zvaiitika kumasoro muroora wacho asarombo ndodzimwe zvinhu zvinembo muroora ndiya akanyatsonzwa sinei nekuti kodeno makatera aiti chibai yaisanazonzwika odhiyo iri kuti chii munowana kuti tsanangura mazaba iri kuti chii pamusoro imo odhiyo iri kutaura ichiti iyo ichokwadi sezvavari kutaura kuti hapana mazita evanhu asi odhiyo iri kutaura ichiti pakona apa pane muchembere ariko ane nyoka yaanayo yandabata panga pane vanhu vanga vatumwa kunzi endai munodedza madzibaba vachireva madzibaba avo murume wavo saka vanhu vakaramba ndipo pakazosvika pakunzi pakonapo pane muchembere ariko ane nyoka chena yaanogara nayo nemapere ari kudya mbudzi panapa asi angu inini amwari ndiye muchembere anogara pakona waive mweya mutsvenewo ndo mutauro wawaita ndo mutauriro wavaitawo saka izvi zvanga zvakanangana nagogo ava panasaka pakona maive kupi taive pamasoro kumasoro kuzowa village ndova kune kona kona aiyo pavaitaura tongoti zve300 meters kubva pamasowe kusvika pakona pavaitaura panogara ikona iyi tongo ndipo patinotangira kupinda muvillage ndopekutanga village ro nekona imwechi aiwa tichibva kumasowe kwataive nekunhu kwanga kwatumwa vanhu ndipo paive pekutanga ati kuti village ro ne 1 kona here aiwa harina 1 kona saka muri chembere 1 futi chembere dzirimo dzakawanda asi sofa tichitaura chembere dzine mahamanyu i1 asi mahamanyu arimo akawanda asi pakataura zvekuti chembere yacho inahamanyu saka i1 chembere ino vari kutaura kuti chembere zvakanzi pane kachembere kanogara pane hama mira ava vavhidhi manje muvanhu muri kachembere nemasimbira makaita tiri aiwa iye akaona kuti ndiri chembere matauriro ake akaita akazviona kuti ndiri chembere saka anenge arambe saka iniyo ndakangoti semunhu wataura ari kuziva zvaandiri zvandinazvo ine ndakanzwa nemuzukuru wangu anenamata asara kumba ndevanofana kuyanao because muri kutotaura zvekunzwa nokuti nyaya yakatombotaurwa navhidhiko vidhiko vaivapo here pachechi aiwa takatomboti tida kuenzaniswa kubva vaivasipo vakatozvinzwawo ivo vidhiko vaitaura sani panyaya dzinoda matari vanga vari chivo
Vaida ngoti tienzanise tikuzwa vari chii vaenza dzavari chii zvinotongwa neuvhidhi hwedu matara ari munyika muno mapana dare rakambonzi vhidhi muna sabhuku muna headman muna mambo atika wozobva woenda kumakoti mama dare rinonzi vhidhi kwatisatamboroni nokuti ndikandiri sabhuku ndikati handingazvitonge ini sabhuku saka sabhuku kana asikatozvitonga anotonga nazvidhiku here ndakati kavatienzaniso mukati ari chii saka zvinorevei kuti vhidhi saka yamainozi mama kuchitishasa ndakavati inini nyaya iyi ndeyamambo saka vakazoya kuno tikati inyaya yamambo tinokuenzanisaiwo diki totisa kuna idzi ndedzamambo idzi mambo mushe aiwa ndiri muchegutu ndimbori pamatare nhasi friday ndopinda mukati mamayamasei but hawana wandenda wembe hawa zviri kuuya timu iyo haichati tikuona because pane gungano riripuka reezekucca saka ndifunga kuti anoshayikwa muchinda wemwana alright ina hangu dzandiri kuda kungobatsirana nemi nezvekuti chinhu chekuudziwa ende chinhu chonoadza chinhu chakarongwa pane munhu aitepa navanhu vainoti urongwa hautepe munhu usina kuplan uda kutepa unotepa une chinangwa uda kudii ndosaka makanha dzakatuya dzautongo imimi kana mukanyiwa mukasazvinzwa pakaite problem munhu akunyayai mupo muna kuzviziva mungaite dambudziko iri panaka asi pakaunza munhu akaunza nyaya munhu ari kunzi ari kuvesa chii ari kuvesa moto kuti vanhu vavengana anotone chinangwa ikuinonza nyaya yangeitika ndekuti ava vari kuvhireji mumwe chete vataurirana ikokogo vakazouya kwandiri inini samambo kuwatipe ndokubva vanditi mambo tine nyaya yakadai kuroko yokuti takanangwa zida kuti mutibatsire ngati no iri nyaya inenge inouro inini hachaisumudza muno yakuda chi ofisi hombe saka ndokubva ndapiwa mari yava vakabvisa 45 ndikauya nayo ndikasika muofisi muno aiwa izvozvozoda nyaya ndandikunoda kudhifenda hangu yanga azotaurawo zvekuti ndiri fiti kwekati vanhu ava vakauya kwandiri achiti nyaya ndikati no ineda ofisi aiwa ini zvandoda kuti vhiti kwavazive kuvanhanzi vanotaura hamuna kana havanzera munofanira kutonga vanhu hamusi kutonga mumo munotonga vanhu hamusi bandibiro zveni ndezvekuona nezvekudinire kuti mumamuri muri chigroup ende tichienderera mberi kumberi uko munhu anofanira kuita chairman wevhidhi wanenge ari sapo ndo zviri patetinoalida zviedziro kuti sapo ndianenge ari chairman panenge paine vanhu 7 ndo komiti of 7 umwe anomirira madzimai umayuti vamwe vese havanovhoteka wani chete asingavhoteki sapo kungove sapo atova chero but ndikufanira kuti hurumende irikuuya ichida kusimudzira zvinhu zvekuti vari kutoda kuzvimutsidza because zvange zvaita kakudzikira kana kuti kwakakosha anotove nebasa chete asi hashanduka anoshanda nasa asi hasi kutonga kutonga saka ndakanditiguguva kana takatongwa kwavhidhiyo samatongwa mukanzi chii musachakanzi havana kutonga asi vaingotienzanisa kuti vaoneze kuti musoro wenyaya kuenzanisa kuti
enzalisa kuti enzalisa kane kutaura wamazvikari kuti vana nomwe mutauro kuita sei mashoko anotivaka tokuti kutora isu kwanti kuenzanza asi tapedza kuenzanza tozopa mutombo kuti tikuona sekumuonero wedu ma tikuona sekuti uyu ndiane mhaka kana kuti haana ndotikuti havana mvumo yekutombogarisa vanhu pasi vachikura navo vachitonganisa nyaya hazvitenderi ipapo vakataura vakati nandikwanise ngatidzokerai panyaya tikuti akandwa vachiti munoroya because uyu ari kuti hapana mazita but ari kuzondika chemberi kwepafoni munoroya asiwo kutaura vanjivouti pamusoro emaseni inzwaikai vanhu kana kutaura namako hamusi kubira kana kumasharuko mambo ikomabisoandi musiyai mai avo vataure vachitaurira mambo nyaya iripo ndeyekuti imi makanga musiko kuchechi handiti munhu akauya kuzokuudzai achitoita basa rekutotepa nhingi kuratidza kuti aito pabanga akurwira shave rekuti maybe akafunga kuti vakusvikirwa vakura basa akutanga kurwisa muchechi imomo handiti ndiye akakonzera zvinhu saka mambo anda kudhiriwa naye uyu munhu kudhiriwa naye muri kunzwa makamusipo zvakadzikadzika muri kutsanangura zvotora munhu wacho anenge ari nekuti wodhiwe kuti ari kutaura zera munhu ikutaurai pamusoro emaseni hangu ndine shoko anditi ndine murume ari mukwarare ndofunga muvhireji yese ndine murume anoshanda kumabhazi vakataura zvemurume wangu vakataura zveshopu ndinonamata cotton pickers ndine mwana akaprofitwa nemumwe muprofita inzi maufini ari grade 7 yeno zvaane vana 2 tsananguro idzodzo kaprofitwa namaufini vakadzitaura muti saka ainzizvo inini ndakanzi nemuprofita amai mucharira budzi renyu asi marira budzi renyu rakura ndazoona budzi renyu ratorwa netsuru hapana chamuchadi ndobva tapfugama nemwana wangu ibva taitirwa munamato kureva kuti munhu asina chainacho ndobva tapfugama ibva taitirwa munamato saka ava tsananguro edzidzo mwana iye akatoroorwa atoende vana 2 asi tsananguro dzacho vakadzitsokorora zvaizvozvi munhu kuti anenge anacho tinoona vechizvi zvinodada savetsuru kuti munhu asanzi tsuro anofananga nechii ande tsuro inoonekwa nechii inofananga ine chii kuti esika munhu tsuro saka pakutsanangura kwavakaita ava ndine vhileji yese ndindine murume ari kwava ndindine shopu ndindinoenda cotton pickers ndindine tsananguro dzemwana iye dzavakatsanangura saka nangoona kuti ndindiri kuita sei kutaura makangodzwa kuti ndiri kutaura dzvirimo mumudhiyo asi nhaye mai chero sakuti endai kune rimwe dare ndinotsanangura pane munhu ayakanisa pane audio asi pasati muzvina audio achati hapana zita remunhu hapana zita remunhu zviri munyaya hapana zita remunhu riripo imoti matauro aaita akarerekera kwandiri tinofanira kuitonga sei vakatomboya tida kukumbira ruregerere ndakati nyaya yangu ndiri kuipidza mberi vakatombouya vachitokumbira ruregerere aiwa vakatombokumbira ruregerere aiwa ndo varipo taurana kuti ani makambanokumbira ruregerere pashedhi ndaivese munhu anonamata ndaida kuyanana nevamwe vamwe vese ndakavakumbira ruregerero vese vaingonzi vari mumodhi nokuti murume wangu akasvika poda kutsvaga odhi kuti zviri kutaurwa ndizvo here ndobva aitsvaga ndobva aiwana ndobva unoti hapana pane nyaya kapa isusu ndobva tadaidzwa kudari takatodaidzwa kudari remhileji nababa ndobva tainda ndobva yataurwa nyaya payakataurwa ndakabva ndazototi munhu wese please ndokumbira uregero uyu muroora wangu ndakagarisana naye muroora vatete vake ndo mukadzi vati mwoyo wavainawo wakaoma
ezvi muri kuona vari kusiya varora vavo vari kuti vari kunyaya vari kutakura baba avo vakagara dari nevana ndikavanzwa vachitaura kuti anofanirwa kubhadhariswa kureva inini anofanirwa kunobhadhariswa but nhasi kuti vavatakura asi vari kusiya vanhu vavari kuti ndovanechi vane nyaya zvinorevei nai mama ava vhidhiyo ndo vakangotiti nyaya yenyu pavakakumbira aiwa pamusoro imamo patakatonga pakada kuyananiswa vanhu handiti avava vakatokumbira regerero vanhu vese ava vanga varipa isu tikataiwa neyedu ava neava neivava vanga varipo tese tatiripo ini ndikatoramba ndikati nyaya yangu nokuti inini kubvira ipapo chero shopu yangu kutengwa chekoka haichatotengwi kana kuchinjwa machenji nevanhu vakutoramba because ava vakanditi ndikangochinjana nemashopu nechenji chete munhu akutobhuroka nekuti mari yake yabatwa nini hatikuti vhidhiko vaunzwa nani ava vari kutozviendera kuchecha inoinzira rei vangotiregei ndinziwo nyaya tikuti muno matiri inganzi rodhire kuti munhu haari kupfuura hake nemunhu matiri muno tingamutorise parodhiri saka kana vari kuenda kuchenji vanopfuura nemunhu sei kana vari kuenda kuchenji chazvavapfudza nemuno muchindo munoredzetswa nekuchenji here muno kunda uchitipfuura muchinyoresa vangotiregei mungonziwo nyaya kechingani vakambouya futi patakauya saka vaenda kuti kuchenji vanonamatokotomusikazi kunonamata navo tinonamata navo unombikazi matibabika pamuini saka vada kuti mukapedza mode titoenda kuchechi ndopandikunzi ndakarombeserwa kana muchinditendera makuhwa ese vari kutaura dai ndaida kutaura makuhwa munomudarika panze apo vaiti ndakadana nemupurisa vakati mambo akatengwa vesaka ndichinzwa vakagara panze musi watakatanga kutuka musi wakatanga saka nyaya dzemakuhwa handidzioni dzinebva dzinedzi amai yakutaurwa namambo pano mambo abvunza mvunzo wakanaka manga muripo here ichitaurwa ukati kwete mambo akakubvunza zvinhu zvokunzva saka zvinhu zvokunzva zvine chokwadi here mutambisa nguva yedu nokuti zvinhu zvokunzva ende zvakada kuna mazita evanhu vakanyorwa kuti zvisime uyani munhu akanzwa wacho kwete kutakura mukoro avangwarikwa ndovati hapana mazita evanhu ndivo handizvezvataura zvemo pamusoro imamo sekutaurwa kwazviri kuita taura zvavaita iyo zvavataura sekutaura kwandaita ndataura ndikati hapana mazita andideo asi nyaya iripo ndeyekuti ava mai ava vari kutaura kuti vari kuti ivo ndivo pakuti pekuti zvese zvakataurwa zvekuti pane murume ari kuharare murume wavo ndiye ari kuharare musikana akataurwa chinzi acharoorwa netsuro mwana wavo musi uyo akataurwa nzii vakati acharoorwa netsuro vakati akatororwa netsuro murume ndakamupa iye mwana wenye akabvawa murume newo vaive pamweya vaita sekuti mweya wakapamwari akapa murume wangu mwana saka vaive pamweya saka tikuti isusu muri kudzokorera futi zatambotaura kuti saka todana mweya here mudare muno ukekutanga zvotatamboita nekuda kuti muri kuda kuti munyaya inyi ibude isusu muno totoimbwa pototanga potodedzwa anonziwe anoturikira zvotoitika pano sondo zotowe tutakutoita panati chibvunza mweya kuti wakamboti chii musuya zvinoitika here hazvikoma hapana zvakadezvo chaitoshanda vanhu vakakuudzai dei mauya navo ndevaide vachitotsigira kuti shuwa takanzwa zvizi vakatarisana namai avo kana vasipo imakaita zvokunzwa hatinenge tisina umbo kutaura izwi ravo richitaura havasi kuramba kuti ndindaita
vari kuti ndiyo but hapana zita remunhu ndozvitaura ina hangu handa kuitira muzvina kutepa ari kuti hapana zita remunhu pamusoro imambo nangu ndinoda kubvunzawo pakuti iwo mukuti hapana zita remunhu hatisiri tikudaro aiwa iwo uyo akuti hapana zita remunhu hatisiri aiwa ndozvakutaura kuti hati hapana zita remunhu asi zviri kunzi unzai uyo akona aiwa ndikutotaura munhu ari kuzvenzwira pari kunzi izvo pane kachembere kanogara pahamamiri pakonapo kane mapere nenyoka naika ini ndini ndirimo muvhireji 10 izvozvi 1 ava ndovane hamamiri echi2 tiri vazviri vanenge tiri vavhidhwa saka zvese zviri kutaura zvakanangana nani neni nokuti apo pavhidhwa hakuna chembere kune mwana womukadzi woimvana saka ini ndini chembere ndine hama inzwa nekunzi ndinoti ndikadika chikafu ndonopa ndikiri mapera acho kudhunduri iro risinga rimwe mumunda mangu mavainongedzera ngachinongedzera makazviona here aiwa nekutaura kwacho kazvese zvakanangana munhu akati ari kupanonopiwa mapere padhunduru iro risinga rimwe munhu agone kushandisa here nzvimbo yenyu isiya musiri kurima iyo kuti umwe munhu anoroyawo zvakewo angatadza ari kushandisawo dhunduru aona kuti hapano pari safe parai angagone kurishandisa asi pandakaona kuti vari kureva ini murume wavo akauya kumba kwangu achida kuzokwatiri muda kuti muzive kuti hamuroi here muda kuziva chii mune makutotsvaga maprofita mumakutsvaga vanoshopera mune makutsvaga vanhu vanoshopera kana muri kuda kuziva kuti hamuroi here murimi muri kuda hatisisi kuti tsvagai maprofita ndimi muri kuda kuzvichenura muri kuti vanhu vakuramba kutenga pashopu ndizvo vachikufungirai kuti munoroi saka mune makutotsvaga munhu anokuchenurai vanhu muri kuti havasi kutenga vachinzwa munoda hariko kuti kuve munhu anotaridza kuti hamuna maperere zvisuwa saka munowirirana nevamwe venyu munogarisana mosvagira nganga imoga mukatsvaga vanhu vakaita 3 unobva maziva kuti hapana fu asi yange yakakosha kuti vanhu vakanzwa vatudzi kuti kana makati muwauroi zveshuwa imhosva hazvina kunaka asi chakashatira odho yacho yaisiya pemazita do munhu akarwa bembera muziva kuti kurwa bembera makamunoza ndiani anoziva anomuramira urapembera kudedzera chinhu chako nyange usina kuchipanda kufamba musha uchiti ndakuziva siyana netsika yako iyo nyaya yako yekuti omukira kuseri munhu oti mandina munhu arova bembera iwe wapedza vana vangu ndakuziva ndikudambura ndidemo mangwana chaichai omuka kuseni uchida wanzwa bembera iyo akunda unoti ndiri kundidaro sei ipapo zvingangodaro asi vakazouya sei kumba kwangu vachikumbira ruenderero aivaunda ani makauya sei nekumba kwavanhu akuende nochindaitovaona maroti anawananga chiroi asi akaenda kumba kwangu murume wangu nemadzibaba muprofita murume wangu atobvunza kuti kokumasoatimeriipa vakauya rumba kwenyu murume wavo ndiakauya ava vana kuya vakatoti ndatumwa nemukadzi wangu aiwa murume anogona kunge aida kugadzirisa kugarisana munoitikaio but tangobvunza kuti ndozvimibika vakauya kumba kwangu muchireva uyo akati ndisiri murume akaenda kundirava saka murume wava ane makore mangani anozana kwava akatinhwaniri zvakafanana munhwaniri ende misoro yavo yakatosiyana muno rukombo saka zvinofunga ava nezvinofunga murume zvakaroriyana
kama murume pfungwa yake yaitotora akatotaura mama akatienda tumwe naadzimai dzinangu ane basa ndandikuru zvakadii kuti angatumwa akura zvakadii zvekuti angatumwa unzi iwe mhanya kwakati anofamba ayo murume mukuru zvakadii nekuti svikira pakutumwa ndisingazozvokutwakura zvakadii akauya achida kuyanana nemi apana chakai but amai vari vamamati vakauya varamba kutanda kuya nemi mautenzana kuya maya iko hora ichi ipapo ndeparikuri saka tikuti havana kuuya ndii ava havana kuya asi vakatuma murume wavo atimira ipapo havana kudi havana kuuya vari kutivo inini ndikadzi kauti ndakakunangaivoisei oti haina mazita eingotaura nyaya dzekuti tenderai zvakati kuti aya mvura zhinji chazoadii inzivero vapembera pamusoro imama inini pasina kuti odi ava vakataura mudare patikatanga kuuya vachiti vakamwaya munamato pashopu yangu kuroti vakagara vakandinanga kuti munhu akaipa nditi saka ndikuda kuziva kuti munamato wakamwayewei munamato wakamwaya pashopu yangu zvanakira ivo varipo vakawana munamato makazvitirei kumwaya munamato nana utozoda mwaya pandakanza maodhi ndakabva ndatoudzwa kuti ndianga ane maodhi ndikasaka munamato wake ndowenhama uyu muprofita zvaakaita ndezvekuti pakaita mukadzi akakumbira muteuro achiti zvoni mushopu mangu iwe ndiyakatanga kuprofita mukadzi yeye akamuprofita akati muchashayiwa mari vanhu vachauya muchange muri 2 imi muchange mune ma10 2 asi munhu achauya ne$20 achikumbira chenji ndobva mukadzi yeye audzwa kunzi nyaya yenyu ida kutopasa imba yenyu amari saka ndo pazvichatangira pakuchinjwa chenji munhu iye ada kutoti shopu yenyu iparare neimba yenyu iparare vapfugama vaitwa mama inini ndandashayiwawo chaja yamusho ndapfugama ndati nai ishe kana zvichigona ininiwo ndine zvandashayawo kubasa kwangu saka ndokumbirawo muteuro zvikanzi maendai munonyora zvinhu zvenyu zvese pashizha remubestreet ndikati zvinhu zvangu zvakawandisa ndozvinyora sei zvikanzi munoramba muchidzokorodza ipapo kana madzokorodza matora muteuro moisa mumbiya modira mvura mobva machienda akati pamukoto ini ndabva ndatadza kunzoshiona ndikati pamukoto ndepapi saka mukadzi uyo yaiprofitwa nemurume wake vakabva vapfugama vakati muchembera muzive panonzi pamukoto here ndikati handipazivi ndibva panongedzerwa pashopu yamai apo nepashopu yemwana wababa avo zvinzi ndo pamunonokusha ndo pane dambudziko pari kubva chii pamukoto panosangana mashopu saka muprofita ndiaidi haidaro saka inini ndakabva ndaiti kumira kwandakaita ndakabva ndati kufuguru ndichingotaura kusvika mangwana kuseni kusvika zuva ratoti ndakangosvikira kumba kwangu mukati wabvunza ndakaita mazuva asingasviki kumashopu ndaitorwara kana kumira kana chii ndagara ndedambudziko remwoyo saka ndandakurwara nemwoyo andambosvika kumashopu saka mashoko akazouya ndichiri ndakatovati ndisandatombonoshandisa ndobva ndotozoona kuti hazvii basi mukoto ishopu yemunhu yakanyorwa nzi chishopu akanditsanangurira manje avo vati ndeyavo saka tikuti mukoto ishopu yanhu pamusoro imama kashopu pavakatomwaya muteuro ndepamai ava pashopu yemwana wangu kana musuyo pakamwaiwayo vakatotaura ndakanomwaya asi vakati ndakanomwaya but izwa mubvunzo wangu ndikuti uyu futi hatikoni kuti ngaaprofite pano futi nyaya yaka ndiri kana dziritsana dzakabva kumweya hatikakwanisa kuti ana mweya wacho tupa manga tozaoneki tikuti munhu akanenda pamukoto handiri mukoto ndewani pashopu yamai ava nepashopu yemwana wangu pamusoro imama kumadire kudaro ndikunda ava ndati andinoona kuti muri ndrese kubati panyaya ino ndati nini shopu yemwana uyirise papi wayambo ndirimutsanangura mura shopu yemwana uyirise papi yava irise papi ko mukoto uri kupi sekumira kwandakaita
shopi yamai iri apa yemwana wangu vanofamba idhora zvinoita angoti sezvakaita ndo acho ipapo dzakabatana ere pakati pane chidhora rakaita kapeseji so ndokakunzi mukote ndekani ndikawo kava mai ava ndike mwana wangu ini pamashopu avo ndekawo si ndopane mabuildings akatomire mabuildings ake ndovakasara nzvimbo ndovakasara panzvimbo so ndekani ndekekupfuura kanzvira kekutopfuura keva vane mashopu ko maradzano ndeyani akazi ndanokusha zvinhu pamaradzano ndepani ndepemunhu wese munhu anodarika ndizvoitete munhu wese akamwaya mukoto wangu ndikutaura kuti pamukoto ipapo nongopfuura nemunhu wese itunoza makuonesa kuti ndamukutaura asi kunanga kuti munhu mukoto muprofita haana chakakanga dzakandindanonama zvamufana kuti ati pamaradzano bazi wemunhu vanhu vanopesana uyo mukoto unofamba nevanhu pamwe kuti apane vanhu vanopfuura nepapuraivesopfuura saka kuti muti ndepango ndepani ifarmhouse yevemba yemurungu papaseji ipapo ndinotopatsvaira ndichipakorobha papasejiyo saka ndindakatopapasina marata ndikatopaisisa ndinotopatsvaira nopakorobha panhu ipapo ndo pamusuwo wangu yanga iri paseji yemurungu inoenda padhore shopu yemwana wamai ava yababa ava yanga iri farmhouse iyoyo yatoitira mashopu hatina kuvakatega yanga iri farmhouse saka pafarmhouse makati umwe ngaaishandise kumwe ngaashandise marooms ese akangopinda-pinda vanhu vakaita zvimashopu ipapo saka papaseji ipapo ndo pandiri ndinotopatsvaira nepakorobha asi paseji iripo asi mushopu murimo mune shopu kuzoti paseji papaseji ipapo ndinotopatsvaira chii ndinotopagara ndikapedza kupakorobha ndinotogara ipapo noti pamusiwo weshopu yavo pana kavanenge vachienda mushandi wemwana wababa ava ndinotogara naye ipapo tese ipapo noti madho edu akangodai rimwapa rimwapa mari zapanogarwa nechero nemushando wevava ndipani saka ndepangu nemwana wababa noti tisu building yacho chekutanga mbuya building yacho yese haisi yenyu. It's a state property, so there is nothing else. Vanhu kana muchiuya kumatare changai magara pasi kuti akuenda kudare munotaura namama kwete zvokunotsvaga ruvengo nedare apa ndo runenge rwatovekwa dai tiri tapedza kare nemi zvinomambo munhu ane mwoyo murefu zvandikuda ivo vanenge vanetarisirwa kuti kana apara musafana kuti tombo but munhu atongwi kana asambato nemunhu tinenge tida tsagai nzira dzekuti mutsvairi isimbe zvinoita kuti munhu wenyu adi abatwe nemunhu manzisa munhu wamuri kupomera mhaka simbisai mhosva yacho kusimbisa moisimbisa sei vafakazi mawitness vakanzwa vaya ouya kuti so takaunzwa chituchi nyaya inenge yasimba ivii muri kutaura moti muradai vangofanana nesu takatisika makaita zvokudziwa ainimadzeva ndouya dero usatisatsaidzo anza aine mazito kana inongorova bembera inotaurira ichaita mapere ichaita chimwe ndinamureva chete asi havakwanisi kuuya muepisode
Munombobvisa kapa mari yamunotakura vanhu ndova nebasa havakwanisi kuuya here. Uyu ndeyakatipa udhiyo ndeyanga aripo. Saka imudziya taura kutsadari toda kutoteerera kunze kwande ndichapusha ivepo iyi but ngatitsanangure shamwari sununguka kutaura zvakaitika tinoda kutangira vana maya vakanzi kudina maya vakateerera ivo vanonzana pamusoro imomo madzimai ava vachisimuka vakasimuka vachiparidza asi vachiparidza kudaro vakazosiya nyaya yekuparidza vabva vatanga kutaura nezvamemory gwazi. Vakatanga kutaura nezvamemory gwazi vakati ndaona kune musikana kune mukadzi anonamata kuCotton Pickers. Mukadzi akarombeswa kuCotton Pickers, akarombeswa nyoka. Akarombeswa nyoka ikoko kuCotton Pickers. Ane mushonga waanawo unoita kuti varume vese vari munomu anorara nevarume vese vari munomu muvillage Mbobomu. Uyezve murume wake akaenda kuguta reHarare haadzoke, achafira ikoko. Nemwana wake musikana acharohwa netsuro. Acharohwa netsuro. Iri bidzuro. Ndatoona parwara kwaya chanacho. Chanacho. Munhu anongoshupika zvinhu zvake zvaanoita zvese. Pane munhu azingashupiki. Pane vamwe vanozongosiyana chikuru. Pane vamwe vasikasika. Namunozosiyana. Mungati mumadombi pano muruka padhaka pano inamwe. Togeza kwaro. Vanhu vakatosiyana, takatosiyana masikiro. Hakuna munhu anozvirombo kana chimupenyu. Munofanira kuzvitaura mufanira mutumiridzwa kuti munhu afa ari munhu afa. Because mangwana anomuka makushanda kwaari musa. Anumapapa. Hakuna. Itsuro pakuti akaita sei? Angada mdzoko rei? Ari kuzvamba kwani? Anogarika naye tsuro yamuda. Nyaya iyi munhu yarifana tokumhangarira kudari. Nyaya iyi payakataurwa nezvayo yakatotaurwa ichitaurwa nemuprofita akatoshayawo kudhara yakabva yazodzokorodzwa ichidzokorodzwa namaya. Saka mushayawo ndezvo. Ko akambozvitaura makamuita mukuverenga bhaibheri ndimakanyora. Atikuti akambozvitaura kuti aroga mwana netsuro makamuita sei? Akazvitaura. Munhu acho akazororwa netsuro iri. Yakazoenda kutsuro yemunhu. Handisiwe vaizvidzokorora nokuti inini pandakaprofitwa mambo aive grade 7 tainamata navo apo pachechi 1. Ini ndakazosiya hangu kunamata ipapo aive grade 7 mwana wangu pakaprofitwa izvozvo. Muprofita akatoprofita izvozvo akatoshaya tikatoitirwa munamato kuti zvisazonanga neikapo. Inini nemwana wangu tikatoitirwa munamata vavaivepa vataitonamata tese. Saka vakazodzokorora zvamaimanja kuti ndini ndakamupa murume wainayo ndakazvitaura kudhara kuti acharohwa netsuro. Saka muti vakasvikirwa nemuprofita akafa here? Handisi kuziva kunei. Because ndiye akambotaura. Handisi kuziva kunei. Saka murume wetsuro ndinombona. Ndandimboni kutaura kumwana wangu. Saka nyaya iyoyi Muprofita akagona mani. Muprofita akagona. Achiprofita kuti munhu tsuro munhu anorohwa nemunhu asiri tsuro. Ende vakanzi chiuya tikugadzirirei kuti izvozvo zvisazoitika. Vanhu munotamba seiko nevanhu ava? Zviri pachena. Saka
ende yangu mberi ndiwangori kutaura saka wati wewe ezvino vakaburitsa zita revanhu ndozvakutaura izvi handi ndirambei zvamemori gwazi ndapedza ndipo pawakapedza vati wamboti chii mazuva pamusoro imomo ndakuita somwenda kukudzoserai kumashure ndikutaura kuti kutaura kuti memori gwazi havana kudaro asi vakataura vakati mukadzi uyu wekunamata kuCotton Pickers akarombeswa ikoko kuvhileji uku hakuna mumwe munhu anonamata kuCotton Pickers kunze kwaamai ake akarombeswa nyoka ane mushonga wemubobomo murume wake ari kushanda kuHarare haadzoke kuHarare achafira ikoko dambudziko riripo ndepekuti zvapina zvakataurwa kuti anofira ikoko akabva adzoka after 2 days haana kufa akutoenda kubasa saka wabva ipapo ndipo pawakazotaura nyaya yekuti mwana wavo ndini murume waanaye ndini ndakamupa ndakambozvitaura uri mwena saka chavichi hainini handizivi koiwoko kwavati vanosabura pamukoto rangarii pamusoro imomo nyaya iripo ndeyekuti munhu ari kutsvaga kuzvidhifenda ichokwadi kune madzimai vakataurwa vakanzi mvura yakanamatwa nani inzwai pandoda mvura kutaura yakanamatwa nani havana mbopiwa muteuro wekuti vanomwaya pamukoto pavari kuti kutaura iyo mvura yakanamatirwa ndiyanakanamatwa havana muteuro wavakapiwa hapana mvura yavakapiwa havana mvura yavakapiwa asi ivo vakuedza kuzvidhifenda kudivi ravo hapana mvura yamakavapa handina munamato wandakavapa asi ivo uyaprofitwa kunzi mumba menyu mune dambudziko rekushayiwa mari handidika ava vakatosimbwa vakatoti ichokwadi tinopota tichishayiwa mari kumba kwete kushopa kumba zvikanzi tikumbiro munamato vabva vaitirwa munamato wavo wekumba vamwewa ava ndipo pavakabva vasimuka vabva vati ishe iniwe kwangu kushopu ndine dambudziko rakafanana neiri ndatomboda kutengesa chaja ndatora chaja iyi ndikatomboisa pandaiisa pati ndazoishanya saka ndikumbirawo muteuro vabva vasimudzwa vabva vanzi nyorai zvinhu zvenyu pashizha shizha iroro munorinyora zvinhu zvese mobva maridzosera mushopu imomo zvongoperera zvakadaro saka iyi nyaya yekuti hanzeko vakapiwa muteuro wekunomwaya kumukoto shizha chii kuudzapo zvekuita hausi muteuro muteuro asi muteuro wavakapiwa hausiwo kunzi hanzi vanomwaya kumukoto kwavari kutaura vakangonzi vanoisa mushopu mavo zvopera zvakadaro kukumwaya havana apa indi vakutaura kuti hanzi handina kumwaya vavanoti vakamwaya musi watakauya ava vakatotaatinoona kwanda vari kwanza saka ndinoda kuudzai chinowanikana endai munouya nemahwinesi kana munoda kuti nyaya yenyu iitire mberi andinotimaya munouya nemahwinesi enyu kana maviri uyu umwe wacho ndianitseurwo uyu tamuzwa ati uyu hatitori sirias zvaanotaura nekuti ndiye aitepa anoratidza nezvinamboka saka taida vafakazi chaivo vasina chiprofita mukati vasina kumbotepa munhu vaiteerera ngauya nevaviri tovabvunza tinovabvunza tinobva tatoona kuti mhosva yakapagwa kana kuti aina animanzviso ndikukumbira kuti handisi ndine tiketi rakatoya kuti uzosvafisa saka kuti muzoti ndidzoke nemazuva andatarirwa azviti
Saka ini ndafunga. Unomureka kudzoka kwacho. Nyaya inomirira pamuchadzoka ipapo. Ini ndafunga hangu kuti Ishe mondipozva mumasensi angu ndiende kwandiri kuda kuenda. Ndine masensi enyu. Sense Mari yandakabvisa yenyu. yechi yekumanga makabari Makambondiona. Ndakuona yasinda. Makabhadha mari yedare. Dare rikatombotaura last time rikutaura futi. Saka mari yakaisi kushanda. Yaifanira kushanda kuti tikuitire zvamunoda imimi zvekuti tipe munhu mhosva isati yabuda. Chendai kwamunoda munoti kwanzi hatidzosereri matimata. Munoti takaenda kudare takabvisa mari yedare vakati hatirefandi. Vakati nyaya yedu haina kupera kuda vafakazi. Ndikati handikwanisi kutora South Africa. Unoenda munotaurira munoda kutaurira iye ozouya otora mari kwatiri kana achigona nesimba rake. Mukaenda henyu munongondibasirwa kumataura. Why? Disappointed. Why? Ndio sababu. Ndio sababu. Amprofita tuna. Kama mkodzeni utaanza kuweza magara munotori neunowakadhafa tomboenda kunouyu kwamaita avachendai mani imimi kana muchidaka munouya neufakazi totaura nyaya dzakasiyana ava neyavo yemapere munenyi ava ave mapere wenda havo kusazauika kwavo niko vari kuti wadanobatsika imimi dzokai kudaro hatife takakumeresa munhu mhosva isina kujeka toti kuda kuti kune vanhu vanotsamwa zvomutsamwa-tsamwa isvika pamunoda zvinoda ufakazi unoita kuti nyaya yemai yavo zvinoita kuti claim yenyu isimbe vanotsigira tadzirwa kwamakadii kwamakaitwa ndiwatiri kuda ende munavo matoti muroora mukati uyai navo vanhu vavo vouya votaura sekutaura kumotaura sitobataura vanhu vari kutaura sei dai makandiudza mambo ndatoyana nekutanga dai ndakakuudzai kana titonga nyaya nemastages atinoisvika kuona kuti ai nyaya yakuda zvakati unoona patsvagudzo atiri kuita taona kuti inini mamusipo ava futi vangu vasipo handiriva saka kuti nyaya ifunde zvakanaka inoda munhu aivava asina kuda zvekuizwa akanga aripo pazvakaita mukaenda venokoti kwanotonzwaira mautini uri kuramba mhosva ivi nivo vanoramba kana koti varamba vanofanga kuuya nevafakazi vavo banda haindiwa yasiyatonga mbonyeke kuti uyu tinayo ungana maizinga mazona saka kana muchida kuti waidheti norugara ndani tongojamba 1 week musi wa 17 mauya nevafakazi venyu votaura zvinoita kuti nyaya yenyu isimbe isitoona kuti vanhu vaviri vatatu havanganyei ndimakaona apa tiri kuti imimi hamuna chamunoziva makamusi makaubvira munonga shoko parinofamba kudai kuda nyaya imhepo kana kuti chii rinosvika rachinja namakuwedzera asi munhu aivapo chaichai atori nani anotondonongura utoti imi baba yamai makati unoti baba yamai makati takutoona shuwa zvakataura anoona mborofita wenyu isukuira anozvaii amboti hapana seremoni adzoka atone seremoni isukuiri Siantoni nenyaya yepachena akatombopuwa mutombo wake unozivi pachena isukuiri
Zvamitire. Ndakura mukwendenyi. Igogo. Mofamba zvakanaka uzakapera. Kaita manje musi wake kutakudakira. Tingenosangana nazvo kwako. Kune zvekuitirako zvakadini kuti pamusi wapedzi. Vanhu vapera.